Uriraite nemaZimbabwe wherever you are. Kana uri muZimbabwe ndini mudhara wenyu ndoda kutaurirai, ndoda kudzidzisana politics pano. Ndavamwe vedu hamusi kumboziva. Vazhinji hamusi kuziva kuti why mudhara uyu achiramba achitaura kuti ahasi president uyu. Ndikukutaurirai masvondo maese kuti ahasi president. Tarisai mavideo angu. Constitution yatinayo yakaramba. Hakuna individual ane power muZimbabwe, hakuna. Vanhu vakagadza ivava ana maraba ivava vari illegal. Endai kuconstitution mutarise chaizvo chaizvo kuti ndiri kutaura zvipi. Ahasi president bavo. Nhasi nyika dzese pasi rese raungana. Kwavaru uya bano haendeko. Aiwa, habvumirwe ikoko. Hamusi kuzviona here? Ndiri kukutaurirai kuti ahasi president bavo. Zvinhu zvese zvavakaita zvese zvavari kuita zvese. Vanenge vachityora mutemo yevanozviziva yemubvunzei. Vanozviziva zviri illegal. Simba riri kuvanhu, rakangogara riri kuvanhu, ndomagariro atakanga takaita munyika iya. Simba rinongogara riri kuvanhu, harimbobva kuvanhu. Vanhu ndo vanochuza kuti who ever ane chitupa chemuZimbabwe anokwanisa kubudita. Noti zvavo zvavari kuita zvegangara izvi. Zvekuba maerection vachitedzera usiku pakati peusiku maerection. Ndiri kutaurirai kuti kuZimbabwe haina president right now. Imi few my individual muno muti president, president. Rambai muchidaro zvenyu but isusu tinoziva kuti muZimbabwe hamuna president. Ai. Abanhu vakau. Vamwe vese vari kuUnited Nations uku. Haabvumirwe uyu. Zvese izvi ndinoda kuti muzive kuti wai ndiri kuramba ndichikutaurirai kuti hazvisiri izvo zviri kuitwa munyika medu nevanhu ava. Hazvisiri izvo. Hakuna munhu ane right kupfuura munhu muZimbabwe. Aiwa, endai kuconstitution mutarise kuti ndiri kunyepa here. Vari kuita zvese izvozvi zvinhasi unoiva vakauya vachiti pamberi, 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 imi muchidaira. Musingazive isi takaramba kuma1980 ikoko takati pamberi pacho pane chiko parikutorwa nevana. Pamberi, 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 pamberi pekuuraya vanhu vaizvifambira mumastreets. Vakashaya mishonga. Makuva nyerere, makuva nyerere, the whole country. Vese vanhu vazhinji vatiri kuviga vese because of this guy. Ndiva vava, ndiyo group yacho ana pamberi. Ndivavava vana pamberi ivava. Hakuna chinobuda. Zvese ndikumanikidzira zvechibharo chete zvavanoita zvechibharo zvekunzi because of this and that. Zvisasenze. Hakuna kwazvichasenza. Tikuda munhu anoziva economics. Anoita kuti vana vese vemuZimbabwe vadzoke kumusha. Ndini ndiri kutaura kai. Noti zvechibharo zvenge muchiita for 4 decades. Ndapedza.